Halo. Makasimba here. Ndini Beads. Mkuma Beads. From Beads Films. Hamundizivi. Aiwa, zvakanaka. Ndaida kukumbira ndingataura hangu here na Sir Wicknell. Havapo. Vachadzoka nenguwai. Number idzi. Aiwa, number idzi ndakadzipiwa namufesi wangu anonzi Daniel. Daniel Mhiripiri. Hamuzivi. Aiwa, zvakanaka. Saka ndine chichemo changu chandaida kutaura nangu na Sir Wicknell. Chichemo changu chakaita so. Ndaida kuti pamwe wagona kundiitira wangu post paFacebook vachiti vakanditengera something. Ansuda kuti vanditengere. Kutenga ndakatenga kudhara. But ndakatenga ndisati ndanyatsowirirana naMai Beads kuti ndichatenga. Saka ndiri kutya kuti ndikazoenda kumba ndozopondwa manje. Saka ndaida kuti vangondiitira wangu post paFacebook vachiti vakanditengera. Aiwa, because then My Beads vakaona video iyoyo, then vanozogutsikana kuti handisi rini ndakachitenga, handisi rini ndakarasa mari yerendi. Wazviite. Saka ma1. Saka alright, saka imi hamusi kuda kutenga here scooter. Ndine scooter inonzi Solar. Yandiri kutengesa. Ine zvese, ine ignition. Ine ma-lights. Ine ma-lights so on. Ine ma-indicator, ine ma-brake. Ine stand, ine zvese. Inofamba nebhatiri. Ndakachitenga 7,500 US. Hamusi kuida. Ndo-delete number idzi. Alright baba. Aiwa, zvakanaka baba. Thank you baba. Tinotenda zvikuru. Alright, zveshuwa. Alright. Ndo-delete number idzi. Izvozvi ndo-delete. Alright, thank you baba. Thank you. Alright. We're sorry. You have reached a number that has been disconnected or is no longer in service.